Ndakararawo nemwana wangu. Amai, sumukai baba. Ndikuda kuti ava vasara vari. Inini ndonzi Ndaizive. Monzani? Ndaizive. Akakwira samondena akwira. Jimmy. Pakaitwa mistake ipapa. Ndakazozvifunga hangu kuti paitwa mistake. Sumukai nyama. Mwana wakaba mukabata ndochingani mwana uyu? Ndokutanga. Sibera. Sibera mwana. Nyaya maiziva pataipera. Uyu ndida witness yake. Waiti witness yako iri kupi? Iwe une makore mangani? 15. Mukomana akamubvisa mimba ari kupi nani? Maamukwira dare uno. Ko kuno. Aiwa. Hazvibvise imwe nyaya. Maifanira kukwira nyaya dzese. Ndakasara ndichizvifunga. Inini ndinobatikana sei kana ndabva mudare kuti asi nyaya iyi ndingaigonese. Ini ndinofungidzira kuti pane zvakasara. First offender apa hapa. Aifanira kuisirwa summon rake futi. Kunyepe. Ane nyaya hombe. Nyange uyu ane zvaari kutaura kuti zvamukutaura kuti akazoita. Anofanira kubhadhara kasi vese ndoda kuvabata varapa. Handizvozvo. Naiwe mwanangu. Uyu mwana akataura nenyaya yekuchera mvura. Ndikuyewo. Akataura nenyaya yekuchera mvura kuti kwandikuchera mvura, kwandiwanzochera mvura, hakusiri kwandikazoenda kunochera mvura. Amai chifuku chinyowani chakaendwa nemwana uyu handiti? Kuchifuku chinyowani. Kwese kwaaimbochera mvura mazese. Kupi kwacho? Kwaakazoenda. Kwaaichera. Kasi nguva iyo panguva yakaenda hakusi kwamaichera mvura. Maichera ikoko. But last time akati hakusi kwaaichera mvura. Ndozvandikazwa last time. Vaiti chifuku uyaiti hakusi kwatowanzochera mvura ndakazoenda kumwe. Ndizvozvo. Ndozvaakataura mwana wenyu. Ndosaka ndakubvisai nokuti imimi ndimaingwarisa chete muchitaurisa. Saka ndakubvisai kuti amai vaipa lead mwana wavo pane zvavaitaura ivo. Iwo kwamaimbochera mvura mazese ndokupi? Muziguruguru. Kazuva iroro wakaenda, zuva iroro wakangosarudza kuti nhasi ndaenda kuchifuku. Aiwa. Pekutanga pane vakadzi vandakasangana toenda navo, vandakaenda navo. Ndakatodzoka. Vandaidzokera. Pandakazodzokera ndiri ndega. Uchidzokera ikoko? Oh. Baba ava ndo vakakuteera. Kuti chakazokupa kuti pekutanga iwewo zvinhu izvi iva vakakubata kangana? Avo. Vaibata katu. Katu. Kekutanga wakasvika Pekutanga ndokutaura. Hauna kutaura. Kechipiri. Kechipiri ndopandakaudza bamini vangu. Ndopakaudza bamini vako. Wakachema here pawakabata kechipiri? Hauna kuchema. Ko sei wanga usina kuchema? Maidanana? Mama vamukudanana? Mukuru. Mwana munomuziva? Amai budai panze. Uyu ndiani wenyu? Saka ndafembera. Mupurisa, tera amai kamiro. Kavarege pawindo, kamire zvavo. Mwana wavo. Dzimwe nyaya dzitaurika amai ari. Tinyangoda kupika bhora racho zvakanaka. Aya zvinoitika izvi. Ini ndiri kuona nemhosva. Iwo wakaenda kupolisi? Uyu mwana unomuziva? Unomuziva yaraya? Ari? Sawira. Mazvizo zvataura. Anomuziva ari chii? Saka une mhosva. Kuti angoti ipedzeka tezvara mukadzi asina. Haana nyaya here? Naitombo haana here? Saka uri kureva kuti musikana akagadzira nyaya here? Namai wake ivo. Akagadzira nyaya. Vachidenda pakubva kugara kwenyu kubva kumashure pane dzimwe here nyaya dzavakambokugadzirira dzaungati paipai vakatadza kubudirira panyaya dzavo saka ndofunga nhasi saka vagadzira? Hapana. Saka tiri kuti vatangira ipapo. Ndipo vatotangira ipapo. Tangira ipapo. Wakawanda. Ndandomubvunza mati mini hamuzive nyaya handiti ndizvo ndipei gwara rakacheka kuti dare rinyatsoona kuti mwana uyu akakunyeperai kana kuti amai vakafuma nyaya yekuti vaite vakupe nyaya. Ndikukumbira kuti kukumbira ndati jekeserai dare kuti mubve munyaya nokuti imimi kupomedzerwa nevanhu ava handiti ka itsai nyaya sezvairi mamira dare rione kuti musikana ari kunyeka kati amai ava akagara pasi nemwana wakaita izvozvo. Musi uyu pakaitika chituko ichi ndandiri kubasa kwavo ndikaitika kuma3 basa ndakabva kuma5 pandakabuda pasi. Naye musikana inguva iya zvikaitika nababa Baba wakandibata zvaranga zvekuma 2 o'clock. 2 o'clock. Rakunyura zuva ma 2 o'clock. Rakunyura. Wakandibata ma 2 o'clock. Iwe wanga uri kuti ndandiri pasi pemugodi. Witness yako? Akaenda kuna mahapu. Akaenda kuna mahapu. Amai vako amai mukadzi wako akataura kuti taisakura Ndabuda pasi pemugodi kuma5. Wangoti kubva pamugodi unotamba nejekama ndokumhanya unobata badza. Pamba ipapo. Pamba. Ndopane mugodi wako. Padhuze papa. Padhuze papa. Ini hangu ndingade kutenderera. Uyu nemumwe wake ka. Usati mapedza kutaura iwe wambobvunzwa mubvunzo wako pamunogara imini mumwega here pane vanhu vakawanda. Pane vanhu vakawanda. Saka mubvunzo wakakuti sei iwe wakazonongedzerwa pane vanhu vakawanda? Kana wakufanira kupomerwa kune chinhu chiri kuitika kwauri kana kuti pakati penyu muri vaviri chauda kuti vakukaurira wakati hapana ndopokutanga ipapo. Ndizvo handiti zvawataura pano. Ivo vari kutombowa nawo vari kutombowa wabuditsa wakabata mwana wavo. Uri kuona vanhu vese vari muno munhu ane umbowo chete ndiuyu. Tikumubatsira kuti tomubatsira kuti tinzwisise kuti umbowo hwake hwaakabata hune chokwadi here. But tiri kuona panguva inoyi tiri kuti hune chokwadi iwe uda kuedza kuhwana. Uyezve chakamire ndikuona mukomana pane imwe advantage yakashandisa vari musikana kutarisa pane musikana advantage kakashandisa mukomana. Nyaya iripo ndeyekuti musikana uyu anga ane famiri saka uyu akatora advantage yekuti mwana akanyangadzwa kare akapiwa famiri nomumwe ndopakaita advantage. Apa vese vanhu vese vari vairi wakarepa. Isai mombe dzenyu 8 ipapo nembudzi 2. Anonzi ani mumwe mukomana? Hatina nguva yekuzongomuteera, tinoda kungomutumira takuzonogadzira zvinhu zvedu. Ai anonzi ani amai? Anonzi Valentine ani? Anogara aigara nani? Asekuru vake. Ine munopasamo. Isusu masabhuku munoziva zvatinoita. Tinoti kana munhu ane maini, vanhu vazhinji vane mamaini vari rude. Munhu kana ane maini akanoridza vashandi vake vese. Nokuti hapana maini iri musango, maini yese nzvimbo iyo ine muridzi wayo. Unonopa sabhuku zita revanhu vanokushandira ndizvozvo. Kuitira kuti pakawanikwa chinoitika tinoziva kwokutera. This time manje paitika nyaya Valentine haapo. Kasekuru Chiguruguru varipo. Amai amusuteerera. Amai. Isai mombe 8 papo. 8 nembudzi mbiri. I4 mombe ipapo. Ipamutanga ndonjiri. Saka yatinayo nhasi ndochinjira. Kuibraya kana kuita sei zvaakunani kwatiri. Saka waunzwisa pa 8 mombe iwe nomwe pepeteta dzako ingani? Eh? Nembudzi ngani? 1. Iwe uchibva muno izvozvi. Toda mombe yedu mangwana makuseni. Handikamuregerera zviite. Toda mombe yedu yakakwana mangwana makuseni. Mombe yake misire $300 yekutanga, dzimwe mombe dzinotera mashure izvo pa 250. Ndaichanga munoona mwana ndikatarisa vanhu aso. Ndanzwisa kuti anzi mwana akabatwa asiwe apa. Ndiwo munhu akatiza. Handizvozvo? Ava vazoitawo zvavakaita nemusikana. Ndinoimba kuti amai vakagara apa vakachangamuka chaizvo chaizvo kana makavatarisa. Asi naye sei mwana uyu ndikuona kuti kuchangamuka mwana wese kutsanangura zvamukubvunza akuita seari kukundikana so. Ari kukundikana so handiti. Yabva yabva ipapo. Mana chiteedza mai pakati penyaya iyi ndaona mavati amai vanhu vabuda. Uchenjereka ndanzwa ndikati apa rugondwa nyaya. Nhasi unoona vakagara apa. Chinhu chandinoona kana kuenda matare kupi kana mukoti kana kupi. Kana loya chaicho chatoritenga unofanira kutora chokwadi ndakauraya asi ndoda kubuda muchii. Zvatacho chokwadi. Munhu unoona kuti angakumirire sei. Ava vakagara apa vanofanira kutora chokwadi kwamuri changamire changamire. Mwana uyu ndisahwira wangu. Tikakorokozana tikadanana nyangwe anga tikada zvakadai. Zvatikaita handiti zviripo. Good. Simple. Kuti kutenderedza hama kana kutenderedza. Koinga tatabvunza ingwani. Yes. Izwai panopandira kuyi. Nhasi notagara tikagara pana vanhu. Unoona mombe 4 vari kubvuma kuti mombe 4. Vabvunza kuti dzako ingani? Dzako ingani? Angani? Zvikanzi dzangu i4. Mbudzi ingani 2. Right. Vari kubvisa kapa. Uye ari kutsvagwa. Mwana uyo aripo kapa. Nokuti vana vagara mukremimi imwe chete. Vakazivana kana. Chichazova kuti mangwana vachira. Tapedza kutaura amira apa zvakanyanya ndaamai. Handi mazvizvisa. Ndavabvunza mubvunzo kuti kumwe mwana semi akaitisa nhumbu sei asina kuya kudana. Vati chii? Aiwa vanoti akatiza. Vati ndakaenda kupolisi. That means izvi hazvisi vari kurwadzwa nomurume uyu kuti vanomuona everyday. Plus uyu ndofunga ane maonerwo aakaitwawo pakutaura apa ndofunga language pakutaura apa haana kutaura zvakanaka. Saka inini handina kutaura ndina kuti ndavabvisa apa. Haa mukuru ndine ndichitamba nadzo. Saka ndabvisirei amai ava. Amai ava vane kakuita kavari kuita kumurume wavo kuti ukaswa kungonzi mombe 4 kwangu wakabvisira havana kubvisa wakabvisa here? Haana uyu ndatopedza ndobasa rangu. Saka ndinoti iwe unobvisa mombe 4 but adzimai ava hauna kuvabvisira. Ndakati imi kudai nekusabhadharirwa kwenyu. Ndangwara nokuti hondo iri kumba kwako haumboigona izvozvo unosvika wazvibhagera nokuti vari muno vachasvika kuudza mukadzi wako kana zvaa zvako nokuti ndakutongo pachena. Ndashandisa justice ka. Arga ndikurerutsira. Enda unosaina. Mombe aiwa ndati mangwana kune mari. Munhu ane mhosva. Regai ndikuudze vanhu amatsotsa. Regai aramba achiramba nokuti akabvuma achiri kudara anosvikotsva nokuti kumberi akati aiwa. Handamva ndabata. Saka mambo kuti andakabata. Isitoona nyaya chechiviri akabvuma kudhara. Regai atsvene mhosva yake. Kumberi anondonoona futi draw system. Ndozvakanakira Zimbabwe. Kwamambo nekumberi. Ndapedza newe muno. Ndisahwira apa apedza. Akatamba naye. Ngatipoka mari yacho nhasi. Kachiti mangwana ndinhasi. Toda mombe izvo. Mombe. Une chii? Une? Unowana rini? Eh? Mise musi wa 11 anouya nemombo. Chena unosaina. Kana une chichemo unochiita mu3 months. China uku. Musi wa 11 unouya kuzoisa chichemo. Pane zvino akungouyiwa chete. Chienda.